vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakazvikanganisira pandakauya kuno kuSouth Africa. muone zvenyu ndakatororawo mukadzi wangu emuno muSouth Africa, ndikabva ndatowanawo mapepa emuno muSouth Africa, but zvose izvi zvakachizodhakwa nekuda kwekuti ndainge ndagara ndini shuviro yekuda kuziva kuti ko inini ndimbori aniko, kwahama dzababa vangu dziripi, ko baba ivo vachiri vapenyu here. I guess kuti most boys when they are growing up they always feel like that, kana kuri kunzi vanenge vasingazivi vana baba vavo. So ndakangokurawo ndichingonzwa amai vangu vachiti baba vangu havana kana kumbobvira vakaratidza rudo, and worst of all amai vangu vainge vari girlfriend rababa. Saka baba vangu hanzi havana kana kumbogara vakaita hanya neni kubva zvavakangoziva kuti kwainge kwava nemwana. Hanzi havana kana kuzombonyanya kuvachengeta amai semachengetero avo avainge vachivaita before inini ndisati ndazvarwa. Asi hanzi pavakazorambana vakandisiya ndichiri mwana mudiki, vakabva vaenda zvavo vakasiyana naamai vangu ndisati ndatomboziva kuti ndina baba. Asi mweya wemwana unongogara uchida kuziva. Ndakakurirawo muHarare, tikararamiswa naamai vangu voga vachitengesa musika, vachitsvakawo kuti tige tichizowanawo remangwana rakanaka. Taiendawo kuchikoro. Ndakakura mukoma, ndikabva ndaita mari, ndikatanga bhizinesi rangu. Ndainge ndichita zvekugadzira uye zvekare nekuzotengesawo motikari dzimwe dzandinenge ndagadzira muno muJoburg. Ndakaitawo upenyu hwakanaka, ndikabva ndachizotorawo mukadzi wemuno muSouth Africa, ndichiitirawo kuti ndinge ndichiwana mapepa zvekare nekuzoitawo mhuri yangu. Asi moyo wangu mukoma waigara uchingorwadziwa. Ndainge ndichida kuziva baba vangu kana kuti kwavanobva. Ndainge ndichida kungoziva kuti ko panobva ropa rangu ndepapi chaizvo chaizvo. Ndo apo pandakabva ndachizotanga kutsvaka hama dzababa vangu, ndikaenda kwaChivi uko kwakaberekerwa baba vangu. Ndasvika kwaChivi kuya hama dzababa vangu dzakandigamuchira zvakanaka, vakandiona vakafara. Ndaifunga kuti zvechokwadi iko zvinozvi ndainge ndawanawo mhuri, hama dzangu dzeropa, even though amai vangu ivo vaine hama dzakawanda. Vamwe ndivo vakatondibatsira vakandidzidzisa. Vamwe sekuru vangu avo vainge vachishanda kuSabot as a diesel mechanic ndo vakazoita kuti ndinge ndichizokwanisawo kuuya kuno kuSouth Africa. Ndauya kuSouth Africa ndobva ndachizowana basa. Saka ndainge ndava kutofuratira hama dzose dzaamai ndichiti hadzisi hama dzeropa, ndivana sekuru, ende hapana pandingazomboenda ndichiti ndikuenda kunovaka musha kumba kwana sekuru, nekuti ivo kana vana sekuru vakafa ndinozosara ndichinetsana nevana vavo, because vana sekuru vanenge vava kuti ko uyu ndianiko, because mutorwa. Kana vana sekuru vose vakangofa panenge pasisina anenge ava kukwanisa kundimiririra, and chokwadi chinenge chiripo ndechekuti inini ndinenge nditori mutorwa zvekurevesa. Saka kunyange ndikanzi ndavakirako kwana Muchembere, vana Muchembere vakanzi vose vapera kufa, zvimwe kuda eniwo ndinenge ndafa, vangu vana vanenge vasisina kana ukama zvachose nevana vehanzvadzi dzaamai vangu. Ndo zvandakangozviudzawo ipapo pavainge vachishingirira vana sekuru vachiti dai wauya kuno wavaka kunoku, but ndainge ndisingatombodi zvachose, ndichizviudza kuti kwete, hakuna zvinhu zvakadaro, zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka kwangu kwekuvaka. But shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichizowana umwe mukadzi muZimbabwean wekutiwo kunyange zvikanzi munomu zvikanzi zvinenge zvazosvikawo pakundiomera, ndinoziva kuti kumusha ndinenge ndiine mhuri yangu. Uye zvekare ndaitozviziva kuti pandakaroora muSouth African zvaizotinetsei kuti vana ava ndinge ndichizodzokera navo kuZimbabwe, because vakadzi vemuno vanongoti kana akaita mwana whether she is married or not, vana anenge achingoti vana ndevangu. Saka ndainge ndichitozviziva, saka ndaivavarirawo kuti kana ndikaendawo kwakaberekerwa baba vangu, at least ndikanotaurawo nehama dzababa vanongondichekerawo pekuti ndinge ndichizovaka, pandinoziva kuti kunyange ndikaita vana neumwe mukadzi, kunyange ini ndikazonzi ndafira muJoni,
but ndinozviziva kuti zita rababa vangu raizombofa rakarova. Kondaigoziveiko, handina kutombozviziva kuti kazhinji kana ukakurira uri kunze kwemusha, paunozouya vanhu vanokwanisa kuita sekunge vakufarira, but chokwadi ndechekuti vanenge vasingatombokufarire zvachose. hameno kuti why zvichiitika saizvozvo, but ndega ndakazozvionera mukomana kuti vanhu vandainge ndisitomborina kana daka navo, vanhu vekutoti ndaitoti ndakavatarisa kana zuva randakatosvikawo ndakatoona kutoti hama dzangu dzinotambura, nhinge hashandi, uyo ane mwana wake mukomana hashandi, alright. Saka ndichatanga kuvatora one by one ndovaunza kuSouth Africa, ndotanga kuvadzidzisawo umekaniki, umwe noumwe otanga kuitawo chiraramo chake chakanaka. But I was very wrong. Munhu anonzi munhu mutema anonetsa mukoma. Kana watogara wakarambwa nababa vako, chingogara uri kwauri ikoko, nekuti kana kuri kunzi ukada kuzodzokera kune dzinza rako, chokwadi vanhu vanokukanganisira upenyu hwako. Ndainge ndichirarama upenyu hwakanaka, but kubva ipapo ndakabva ndachizotokanganisirwa chiraramo changu. So ndavashanyira paya ndopa ndakabva ndachizopiwa mutsvairo, ndokubva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichizotsvaira paguva rababa vangu. Iniwo semunhu ainge asingazivi uye zvekare asinganzwisisi zvinhu zvechivanhu, ndakangoenda ndikaendeswa kumakuva, ndokubva ndazotsvaira guva rababa. Ndainge ndisingatozivi kutoti ndainge ndatopedza upenyu hwangu ipapo. Pandakadzoka kuSouth Africa, zvinhu zvangu zvakatanga kuoma, mukoma bhizinesi rakasheka zvekuti kana mukadzi ega akati apa pakapa kuti tirambe tichifambidzana, there is no use at all, because ndinozokuhurira. Ende vakadzi vemuSouth Africa ivo pachezvavo havagarire nhamo. Paakangoona kuti zvinhu zvainge zvava kusafaya, bhizinesi rainge rava kufa, ega akatongoti zviri nani, undisiye ndiende, let us be separate, then kana wava bore ndochizodzoka ndozova mukadzi wako, because handidi kuti ndige ndichizohura ndiri pauri. Mukomana acho ndaisangana nevamwe mabad luck, ose avo amuri kuti mabad luck amuri kusangana nawo hamuna kana chamunoziva imi. Ndaiva munhu wekuti munhu aiuya ogadzirisa motikari yake, dzimwe nguva ndotoshandisa mari yangu kutenga maparts, but hamenoso zvaingoitika kunze kwekuti munhu ange achikunzwira tsitsi kuti but ingawani ashandisa mari yake munhu uyu achitogadzirisa motikari yangu. Munhu aitosarudza kutondiendesa kumapurisa, apa ndirini futi ndagadzira motikari yake, achingoda kungondinyima mari. Ndainge ndava munhu ingogara ndiri kumakoti chete. Vanhu vainge vari macustomers angu vainge vava kusauya kwandiri. Apa mukadzi uya wandainge ndakavaka naye upenyu hwakanaka akandichinjira, akabva ati she wanted a divorce. Ndakasara ndiri ndega mukomana, kusara ndisina kana anything. Saka hama dzababa vangu dzainge dzava kungogara dzichingondikumbira mari. Ndakazosvikawo pastage yekuti ndainge ndisisina kana mari yacho, ivo vakabva vati unotinyima mari. Ndakazomboedza kufonera hama dzababa vangu kuti vangandibatsira sei, havana kana kumbobvira vakapindura. Pandakadzokera kuZimbabwe vakanditi handisi vekwavo, vanoda maDNA. Ndikati waraiti mari yemaDNA ndinokwanisa kuitsvaka. Vakanditi hakuna watichatendedza kuti ange achienda newe kumaDNA. Ndikati saka ndoita sei? Vakanditi mutsa baba vako vakafa uende navo kumaDNA. Vakati ivo baba vangu havana kana kumbogara vakaita mwana wemusango, uye zvekare inini ndiri mwana asingazivikanwi. Ndakaona kuti zvainge zvakatooma, uye zvekare ndikabva ndachizosiyana nazvo, because ivo amai nini vamwe vakazoroorwa nababa mushure mekunge amai vazorambana nababa. It was just too complicated kuti painge pagara futi paini rovengo pakati paamai nini naamai guru, asi amai nini ndo vainge vasara vachiri vapenyu. Amai guru nababa vose vakashayika, saka amai nini vaitoratidza kutoti ndo vanototonga. Vakabva vandiudza kuti ini ndaike ndisiriwe pamba ipapo, I was a bastard child. Imessage iyo yavakazonditumidzira ndava kudzoka kuSouth Africa. Ndakatadza kana kudriver, ndikatsvaka paguest house apo pandakambogara
kwemazuva 4 ndichingozorodza pfungwa dzangu kuti uku divorce, mukadzi ndava kutomuona achitoenda kunzvimbo dzemafaro. Mukadzi ainge ambori munhu ainge achinamata, but now ainge ava kutoenda kumapati, and obviously ukaona mukadzi wemusouth Africa atongotanga kuita zvekumapati vanenge atova nemaboyfriends, and kana vatanga vanenge vatotanga. Upenyu hwangu hwakarwadza mukoma zvekuti ndaiti ndakagara dzimwe nguva ndaita sekunge ndichadonhera pasi nekuda kweBP ndichinzwa dzungu. Pari zvino hangu ndiri kungoshingirirawo, I'm just a small time mechanic, ndiri kungoraramawo mukoma Nash. Asi meseji yangu kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti kana baba vako vakakusiya usatombovatsvaka, kana amai vako varivo vakakuchengeta, kana vakaramba kuti unge uchienda kunotsvaka baba vako nehama dzababa vako, teerera. Dzimwe nguva iwewe unenge usingakwanisi kunzwisisa, mwoyo wako unenge uri pakuti dai ndakwanisawo kuziva kwandinobva, but amai vako avo nyakukurera kubva ipapo pawakasiyiwa nababa vako kuzonosvika uchizokura, ndo vanenge vachitoziva situation, ndo vanenge vachinzwisisa zvimwe zvinhu zvekuti iwewe kana ukazviudzwa zvinhu izvozvo haungambofi wakazvinzwisisa. Saka ndiyo advice yangu kumhuri yeZimbabwe. Hamenawo kuti vedare renyu vachati kudii nekuda kwenyaya yangu, but ndo zvakaitikawo izvi kwandiri. Ndaimbovawo munhu ainge aine mari, but pari zvinozvi matambudzikiro awo andiri kuita veduwe anondirwadza, but I'll keep on working. Ndinozviziva kuti nerimweni ramazuva aiwa zvichanaka. As for now ndinokutendawo Mwari kuti mukadzi uyu iye hake haana kuda kuzondikanganisira mapepa angu, akangoti ndichangomirawo newe because kashoma kaunenge wawanawo unondipawo ndichichengetawo vana avo vatakaita tose. But I used to have a good life. Ndaiti ndichibuda panze ndotarisa motikari dzose idzo dzatainge tiinadzo, taiva nemotikari dzekuti dzainge dzisingatokwani mugaraji apo tiine double garage rekuti rinopinza motikari 2 panze. Zvekare panenge paine motikari dzakawanda, asi ndakazvikanganisirawo apo pandakaenda ndikanotsvairiswa guva rababa. Dai ndakaziva ndisina kumbogara ndakaenda, dai hangu ndakagara ndakavakira kuhama dzaamai vangu, ndakangotsvakawo mukadzi ikoko zvingadai zviri nani, but ndakazvikanyira mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakadzokera kumba, this was after lockdown, ndakabva ndachizotanga kufambidzana neumwe muCID. Saka muCID uyu akandinyepera akabva andiudza kuti iye ainge asina mukadzi. By the time pandakazofind out kuti munhu ari kundinyepera, apa ndainge ndabatirawo pamuviri, ndakarwadziwa mukoma, ndokubva ndachizotanga kufamba ndiri munhu wekuti ndinobhilivha sterek mune vanhu venguo tsvuku rather than vamwe vose ava, uye zvekare nen'anga ndainge ndisinganyatsokubhilivha madziri, but munhu akazondibatsira manje akanditi ainge aine imwe n'anga yaainge achiziva, akati sekuru ivavo mukubatsira kwavo kwavanoita vanoshandisa imwe tsvimbo iyoyo ndo chikwambo chavo, asi chikwambo ichi chinowana simba kana kuri kunzi ivo vakakwanisa kurara nemukadzi anenge aine nhumbu, zvekuti vanoti wana simba kana kwegore rose vasina kuzombogara vakarara zvekare neumwe mukadzi anenge aine nhumbu, but nhumbu iyoyo inofanira kunge iri below 3 months. Ndikabva ndati nai madzibaba,
ko muri kuda kuzama kuti kudii? Vakabva vati ndiri kuda kuzama kukubatsira, handiti iwe uri kuda kuti unge uchizowanikwa naye munhu uyu. Ndikati hongu. Apa ndainge ndava kutanga kufunga futi kuti kuSouth Africa kwandainge ndakabva zvinhu zvainge zvakadhakwa, kambani yakavhara because of zvose zvakaitika palockdown. Saka murungu wedu akazosvikawo pakuti inini ndava kumbovhara kambani because malosses acho andaita akanyanyisa. Saka takabva tachitongomiswa basa, tose tikangopiwawo tumari, but yainge itombori mari yainge isina kana kutombowanda. Ndava kutanga kufunga kuti zvino kuSouth Africa ndikadzoka, ndinoti ndiri kudzokera kumba kwani zvandisina kana munhu anokwanisa kundibatsira. Saka ndainge ndava kutoda kutoti murume uya iye ange achizondiroora so that ndinge ndichizoonawo kuti ndoita sei after ndambogarawo naye. Then ndipo apo pandakabva ndachizonzwa kuti iye ainge atori nemukadzi. Ndikatoti sekuru, it is fine kana imi muchiti munokwanisa kuenda neni kune munhu iyeye anokwanisa kundibatsira, handei. Vakati ivo vainge vasina mari, so ndakabva ndachizotsvaka mari yekombi, tikabva tachizoenda kumba kwasekuru vacho. But ava madzibaba vainge vachindibatsira, tinongoitana sekuru nemuzukuru mune zvinhu zvose zvedu izvo zvatinoita, because vanoshiya mutupo umwe chete namai vangu. Vakandiendesa kun'anga, ndokubva ndazvototanga kutopfimbuka nen'anga yaiya ikandibvunza kuti ndainge ndiine pamovheri uye zvekare painge paine mwedzi mingani. Ndikangoti I'm sure it's about 2 months something. Ndokubva ati it is okay. Takabva tachizosanganawo kune dzimwe nzvimbo dzemafaro, ndokubva tachizorara kuya. But sekuru ava vaiti pose pavairara neni kana vakaburitsa urume hwavo vaibva vachizotora tsvimbo yavo vobva vachizoiisa pasi karudzi pangu vobva vatanga kutaura. But zvavainge vachitaura ndainge ndisingakwanisi kuzvinzwisisa. Then mangwana acho makuseni ndo pandakabva ndachizopiwa mushonga, ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizomubikira chikafu chekuti iye anodya chichiri kudziya. Ndakabva ndachizomuudza kuti aifanira kuti ange achizouya kwandainge ndichigara. Ndainge ndiri kumba kwavatete vangu. Akauya aine magroceries uye zvekare tete vangu vainge vachitomufarira. Ndokubva tatanga kutaura paya. Panguva yekuti ndainge ndava kutanga kubika, ndakabva ndachizotora mushonga uya, ndakautora ndokubva ndachizomuisa muchikafu chake. After ndapakura ndikaenda ndikanomupa, munhu akadya akanakirwa, ndokubva adzokera kumba kwake. After about a week mukoma ndopaakabva achizoponda mudzimai wake. Iniwo ndainge ndisina kana tarisiro yekuti ndo zvainge zvichaitika. Saka ipapo iye mukutaura kwake, hanzi paakazosungwa nevamwe vake, akati ainge achida kuita barika. Paakaona kuti mudzimai wake ainge achiramba, hanzi ndo paakabva achizotora banga kwava kuponda mukadzi. Iniwo ndakabva ndatiza mukoma ndikati ndingamira panhu pakadaro. Saka hakuna anotombozviziva kuti ndo zvakaitika izvi mukomanashi. Ndakamupa mushonga, mene kuti mushonga iwoyo ndo wakazokonzeresa here kuti anga achiita too crazy about me, I'm really not sure. Ndakangotiza ndikauya kunoko, ende ndimi vekutotanga ndikatoti ndoke kutotangawo kutozvitaura kunyange kuna sekuru vaya vekundibatsira. Handina kana kumbogara ndakatombovaudza kuti ndo zvakaitika. Avo madzibaba ndakangoti zvakazongoramba ndava kudzokera kubasa ini. Ndokubva vati it is okay. But chinondinetsa ndechekuti nhumbu yaya mukoma yakakura ikakura yakati yava mu4 months something ndo pandakazongotanga kutongonzwa kutoti ndainge ndisisina kana masymptoms aya anoratidza kuti munhu ane pamovhiri. Yaingova zii mukoma, no symptom, no kurutsa, no morning sickness, no macravings, nothing. 4 months, 5 months. Ndakazotanga kuenda kumaperiods 6 months. Pandakamuka nichiona kuti ndainge ndichibleeda, ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndaita miscarriage. Ndikati pano ndoita sei, but ndaisambonzwa kurwadziwa kana kuita sei. Ndikangoenda hangu pachispaza ndikatenga mapads angu ndini uyo, ndikabva ndaenda kuclinic. Musi wacho iwoyo ndakasvika kuclinic kwakazara, kwainge kuine rimwe ziqueue. Ndikadzokera kumba, but ndaisambonzwa pain ndichingobleeda chete. Izvo yainge yatova normal cycle yangu yainge yadzoka yekumaperiods. Mangwana acho ndainge ndatsvaka mari, ndikabva ndachizoenda manje kuGeneral Hospital. Ndaenda kuhospital kuya manje ndokubva ndachizovaudza nesi vainge vachindibatsira, ndikavaudza kuti ndainge ndichiita miscarriage. Vakabva vachizonditora kwava kutanga kundivheneka, vakaona kuti hapana kana chavainge vachiona. Vakabva vati ndige ndichimirira vamwe doctor.
ndakaendeswa mune kamwe karoom ndakamirira doctor ndichingobleeda chete. Doctor vakauya vakatora masamples vakanditesta. This was 3 times mukoma. I was tested 3 times for pregnancy. Vachingondibvunza kuti are you pregnant? Ndikati yes, I am pregnant. But vakabva vati hakuna zvinhu zvakadaro, you are not even pregnant. Even if you were pregnant, kana kuri kunzi nhumbu yacho yabva, I was supposed to see it. Vakatodaidza vamwe doctor, but still doctor vaya vechitu vakatoconfirma kuti no, hakuna zvinhu zvakadaro. So ndozvakaitika mungomanazhe. I was once pregnant, ndikarara nen'anga iyo inoshandisa vakadzi vanenge vaine pamuviri, vanenge vachangobva kubata pamuviri, obva arara navo, anotora tsvimbo yacho obva achizoisa pasikarudzi pako, hanzi ndokutowana kwainoita simba. But ndakabva ndachizoita miscarriage soon after ndabva kuzimu ndikauya kuno kuSouth Africa, and on top of that ndakatobvako kuzimu ndichitiza because murume wacho wandainge ndapamupfuwira ainge asungwa mushure mekunge aponda mukadzi wake. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu apa pazvingori pachena vanzvadzi kuti n'anga yacho iyoyo inotongoshandisa ropa revana vevakadzi avo vainenge yarara navo, including you. Mwana wenyu akatongoshandisiwa. It was not a miscarriage. Hakuna nhumbu inongonzi inongonyangarika just like that. Mchiti yangu yava kusvika kopi kuma 5-6 months, hakuna zvinhu zvakadaro. Mwana wenyu akatoshandisiwa. Zvakangoma hazvo vedu. Iwewe obva wachizoenda kuya uchiti uri kuda kubatsirwa, izvo munhu ane tsvimbo yake iyo inorarama neropa. Strange things indeed they do happen in this world.